kulendi bata nzeve dzeZANU-PF ndichibata mhuno tichirwera pasi munin'ina bata Kulen TV. Muri yeZimbabwe ndadzoka ende kana uchingoona ndaya kudai so ndinenge ndine majoka nyaya dzakawanda dziri kuitika saka kana zvatotosangana kudai so chekutanga ngatitange tambolaika this video topanana ma-updates mune zvakanaka muchandiregererawo because ndandamboita kakunonoka nema-updates nenyaya yekuti nezuro wese takaswera tiri kubook launch iyo yava job scala iyo yaitirwa muno muSouth Africa nezvimwewo zvakawanda zvataita saka time yekunyatsoningina yakamboti nzvengei kana kuti ma-updates aya mamwe taifanira kunge takamabuditsa nezuro manheru but aiwa hatiregedze kuzotaura zvinhu zvanga zvikufanira kunge zvichizivikanwa nemi because imimi ndimi vanhu vacho vanoita kuti zvinhu zviitike kana kuti zvinhu zvienderere mberi. So iko zvinezvi nezuro VP Chiwenga vakadzoka munyika yeZimbabwe vadzoka President Emmerson Mnangagwa vanga vatora account yakudhara yekutobuda munyika manheru acho before zvinova izvo zvinhu zvatakataura tikati ndo zvinhu zvichazoitika ndo maitikire zvichazoita iwayo saka vamohadhi wo ndobva vabudawo futi munyika vakananga kuTanzania vanhu panguva yese vanga varimo vamohadhi naPresident Emmerson Mnangagwa vanga varimo munyika yeZimbabwe vachiwenga pavanga vakaenda on business nigirikini kuIndia handiti on a business trip zvenyika state business saka vaenda kustate business ikoko vachiita zvinhu zvenyika vachifambira vachitaura paizotaurwa maspeech aya achiignoiwa achiita sei asinga broadcastwe even kuma ZBC avo nezvimwe zvimaplatforms zvavo zvehurumende izvozvezvi saka pakuzodai so manje munhu akudzoka munyika cabinet yakagarwa politburo yakagara ndobva yataurawo zvaitaura ipapo pakapasina kana any vice president madecisions akawanda achingoitwa ipapo ende vanhu vakawanda vataura kuti aiwa kuendeswa kwakaitwa uyo kuIndia zvinhu zvekuti panenge parohwa inonzi counter pachirungu kana kuti counter attack kuti iwewe unotumwa on a state business kuti chienda unofambira izvi votosara vakutoronga zvavari kuda same zvinhu zvaingoitika kubva kumashure kwese kunonzwa kuti pakanoitwa resolution 1 iyeya yavakuda kuzodzosa pamberi apa vakutaura kuti zoni isusu tasongozvipira kuti Mnangagwa vatonge kusvika nekusingapere kusvika Jesu adzoka. Resolution number 1 iyapa yakaitwa pane kamwe makaunda futi aingorohwa ipapo kuti unongonzi iwo saka uchazoita zvakadai so iwo unongo chinoita zvakadai so nguva yese yaipedzwa iri kupick up farm kwaitogadzirwa nyaya hombe dziri papapa ende makaonawo futi the day before vabuda munyika he was with South African President Cyril Ramaphosa vachitokumbira vachitry kuendorsa people like Kudata Gray. He was trying by all means kuti vamarket kuti aonekerewo kuti aiwa ndiye munhu wangu uyu chachewa ndikunikina saka iko zvino zvipakashata kuti vadzoka munyika vaVP Chiwenga. I don't know kuti chii chichazonyatsotora nzvimbo chichada kunyatsoitika ipapapa but zvinhu zvekuti zvanga zvakangokosha and even nhasi vakemba mahadhi vaendawo kuna Tanzanian vice president vaenda kunosangana naye ikoko kuState House yavo yeku-Dar es Salaam ndo kuna vakemba mahadhi nhasi ndo zvinhu zvavari kuita nyaya yavo yavari kufambira panapa ivo zvavo vari kutaura kuti zvoni two leaders discussed way to strengthen cooperation between Zimbabwe and Tanzania in areas such as trade, agriculture, mining, tourism, education and health. VP Mohad also told the Mwalimu Julius Nyerere School of Leadership ndo zvavari kuita vaMohad ikoko handiti tichazoonesana kuti vaMohad kuenda kwavaita imari yavashandisa ipapo because zvinhu zvakakosha kuti zvizikanwe nemi toda kuziva kuti mahotels avacharara kana kuti pese pavachanzi vafamba traveling yavo netimu yavo yavanofamba nayo yakanga yakakura sei ende zvakosta mari zvese izvozvo is very important and also tichadzoka takutaura kuti zvoni even President Mnangagwa pavabuda vaenda ikoko imari zvekare yenyika inenge yashandiswa ndondowari idzodzo tiri kudzifambira zvakanyanya but pakuenda kwavo paitaurwa nyaya the issue ya uyo waanonzi daughter in law wavo anozikanwa nakawanda achinzi Pokhelo. So parinonzi Pokhelo Nare Emmerson Mnangagwa's junior mistress was part of the advanced team who went to Italy under the disguise of celebrating a birthday while flaunting wealth. Pokhelo was involved in they were sent ahead to prepare for the arrival of Mnangagwa in Italy and mukuzviona panzi aiwa zveya zvekuzonzi ari kuita birthday rakadai so anga ari maringe disguise and for sure that's where she is
right now I'm sure asati adzoka. Asi zvebirthday rake makazviona achinzi ari muItaly ari kundienjoy life ari kuita sei izvo angatoenda nemwana obviously unongofamba nemwana womukuru ndovanenge wakatumwa kunzi chienda munotsvaga kuti mukuru achasvikira papi vozonodai hanzi vachidya mari vachinakirwa nemari tichaiweka futi kuti imari iyo because mari idzodzi dzese dzakakosha kuti imi makazoziva kana maakuzoda zvinhu zvenyu munozodzokera makuti musi wakati mashandisa mari yakadai so makovawekera handiti like zvakaitwa kune vana vefamily yaMugabe vanhu vakazotya zvavo kutanga kuzonotera bheki kuti aiwa kakotipeka dzimwe mari dzaitambiswa namababa venyu but on this one vanhu vaneta nazvo, people are sick and tired. And on the issue zvekare iyoyo yekuti vaenda kuItaly kuItaly ikoko kwavaenda ivo vaMnangagwa pane nyaya iri kutenderera zvekare iri kutaura navanhu vakawanda kuti kosei vasingafambi nemukadzi wavo. Vanhu ava vanonyazodada nazvo mashuwa here kana kuti ungoroskirire basa rekuti unzopinde papresident unenge ungori newo mukadziwo place holder wedisplay wekuti unongoendawo kuma-independence wo nekuma-heroes wo here and there, but why is it musingatravel musingafambe mese ukatarisa even vice president wavo anofamba anoenda kwese kwaanoda nemudzimai wake ende vanetoenda kwavada handiti vachingofamba vese hapana pononzwa kuti uyu afamba ari one anenge aifamba namadhamu wake pasaidi. Saka ndo imwe nyaya zvekare iri kutenderera iri kupisa zvekare pari kubvunzwa kuti zvinonyazofamba sei kuti mukuru ava vanofamba vega sei vasingafambe nemukadzi wavo. Vamwe vari kuti aiwa zvikuti ningiriki nemukadzi wako ndiye unenge wakatoda ndiye acho ari kuzikanwa ipapo nenyika yeseka ko why vari kuzoita kunge vari kunyara nemukadzi wavo. It's like maZimbabweans vari kudhimanda explanation. Nyaya dzacho dzinonetsa kunyazoda kudziti take nadzo sterek zvedu, but isusu tinoita ngoziti aiwa tadzinzwa matauro dzine dzichiitwa tobva tangoya nadzo tokuonesai. So now ndine imwe nyaya zvekare yanditoda kuti panapa isvike kwamuri yandasenderwa nasomebody, so ndoda kuiplaya kuti muinzwe munzonzwawo mundiudzawo zvamunenge muchifunga pamusoro penyaya iyoyo. But ndisati ndakusanganisa nenyaya iyoyo ndoda kungozivisa vanhu vese kuti kana uchinge uri muSouth Africa uchida kuregisterwa company ubvavhurwa FNB business account usina work permit kana study permit, bata Owen education research ndiye one anogona kuregistera company okuvhurira FNB business account. Chinongodiwa chete ipassport yako iyo iri valid nekamari kacho kekuti aite basa. Saka gare mambata panhamba dzake dzendakuisirai pascreen mugare maitirwa, musasavhaironza muna mabank account kana kuti rashandisirwa advantage muchida unotambira mari dzenyu dzamunoshanda kana kuti mari dzamadhiri muchiisirwa mumabank account evamwe vanhu unongoziva kuti munhu anozokuitira godoka. Saka gara wavhurirwa uite zvako. So for now regedzai timbokunzwisai zviri kutaurwa panapa. Vanhu vakatsamwa. Vanhu veZimbabwe zvinhu zvandinoda kukuudzai ndezvekuti 2028 iri kuuya and 2028 hapana munhu ari kutoziva kuti tapatirwa chii chichaitika 2028. Asi 2028 iyoyo vana veZimbabwe chinhu chichaitika vakomana handizive pachanga pasi nekuti ndikatarisa manje muri kuti munzwa mukomana kuti ari kutotaura achiti chii vakomana. Nelson Chamisa ari kutotaura achiti simbisa each and every time. Vamwe ndakaona vanhu vachitaura vachiti Chamisa atengesa struggle, Chamisa ataya. Zvamunotaura zvipo izvinhu izvozvo muri kutopenga. Kana uripo pagengi iyoyo unopenga. Iwe uri kufunga kuti Nelson Chamisa uri kufunga kuti Nelson Chamisa ari kupenga achitosimbisa kubva ku2023 elections kusvika nanhasi achitosimbisa ari kutoziva chiri kuti chii chichaitika zvinhu zvichaitika 2028 vakomana. Mirai ngatitomirerai nguva iri kutosvika ichasvika nguva tichasununguka. Ari kutotisimbisa kuti akataura kuti nyika yemuZimbabwe iri pregnant yatova dhuze nekuinda kulabor, yatova dhuze iri labor manje yakutozvara manje. Vana veZimbabwe isu ngatitomirerai nguva isvike zvinhu zvichanaka, kwete kutoti hai zvekuhari apa vakomana ngatitoregai kutomhanyira zvinhu hazvimhanyirwe slow by slow, step by step zvinhu zvichaitika. Nelson Chamisa ari kutoziva kuti chii chaari kuita ende zvinhu zviri kuitwa naNelson Chamisa zvinhu zvichashamisa nyika. Vazhinji tichakuudzai kana zvaitika.
gore rimwe ndichakuudzai kuti zvandanga ndichitaura paya izvi zvaitika. Nelson Chamisa ari kutoziva zvinhu zvake, ari kutozviita underground, zvinhu zvake ari kuzviita underground, ari kutoziva kuti chii chichaitika 2028, chii chichaitika magore iwawa ari kuuya iwawa. Vana veZimbabwe, zvatinotofanira kutoita ndezvekuti timire nemukomana, tive pamwe chete, tizive kuti pamukomana ndipo patisingarasi. Mukomana uyu haana kutirasisa, mukomana uyu ari kutiisa pane huchi. Zimbabwe ichasunungukwa naChamisa uyu wamunoti atengesa struggle. Mangwana tichange tichikuudzai kuti zviya zvamanga muchitaura muchitotaura muchipenga kana manga musingapengi here, manga mapindwa nei kuti mutaura zvinhu zvizvo. Vana veZimbabwe ngatitopatanai tive pamwe chete, kwete zvatinoswera tichitaura zvinhu zvisipo. Nelson Chamisa ndiye mukomana watinota, ndiye mukomana akapata, anofanira kuti apate Zimbabwe. Nelson Chamisa haana kutirasa. Nelson Chamisa achiri nesu, nekuti ndikatarisa ari kutosimbisa each and every time. Nelson Chamisa ari kutosimbisa each and every time. Vakomana, pamukomana ndipo patisingarasi. Ipapo ndine makore 17 ndiri 17 years. Ndatanga politics ndichiri mutiki, asi nanhasi ndichiri papolitics. Nelson Chamisa ndipo patisingarasi. New generation yangu ndikuti vana veZimbabwe tiri kuita chanduko isu senew generation. Kwete zvandinoona new generation iri kuteverera ZANU-PF, iri kuteverera vachembere. Ukaona uchiteverera vachembere newe wachembera, uri kuzvichembedza iwe uchiri mwana. Uri kuteverera vakuru, uri kuteverera madhara iwawo uchiona kuti madhara akonewa havachagona kana next. Uri kuvateverera, uri kuramba uchivateverera. Isusu senew generation tafanira kutoteverera vakomana ivavo. Vakomana, muri kuona zvinhu zviri kuitika manje, tafanira kutoteverera vakomana ivavo. Nelson Chamisa uyo mukomana, ngatitomerane mukomana senew generation. Vakomana tisimbisane, kwete zvandinoona izvo kutopenga. Ukaona uchiri paZANU-PF uchiri mukomana, aiwa unopenga. Uchiona nemadhara makuru ari kutobva pairi, iwe uri kufungei? Ai, vana veZimbabwe, aiwa.